Muri yeZimbabwe musi weFriday kuri kulonjwa new currency zimudollar mari itsva paZimbabwe ichange ichiuya iri kutangira pa10 yoita pa20 50 yobva yasvika pawire 100. Handisiuziva kuti mari iyi manje payo kuuya kwairi kuita apa iri kuuya iri 1:1 here. Mari iyi irichauya yakasimba zvakaita sei nekuti ka10 aka ndiri kukadhauta zvangu because ayo shamwari tinganzi ka10 kaka kanoshanda chii ka10 kaka asi ndokana ka10 cents kachi 20 cents kana kuti 100 ndonenge iri 1:1 nedollar. Bo zvakamboitika kazvo zvemari zvokuti inomboedo skillful because iripo iyi yatadza kushanda pa fair chepe yashaya basa. But let's see muri yeZimbabwe situation iri kuitika ndiyo ipapa yekuti mari iri ngobudikira ichiti kuningina zvinhu zvine zvambochinja because iripo paripinda governor aripo munyowani aropinda nemari yake nyowani pamwe ane strategy dzake nyowani hatisi kuziva because munhu anenge ane zvaanenge achibhiliva pamwe haana kufarirawo mabond notes aya anga ariko but ndo ainzi RTGS ndo aimbonzi strongest currency in the region but ika zvinezvi patiri pacho pakashata. But let's see, rega timboona mari nyowani iripo because sometimes hatidi kumhanyira kushora mbodza nerinozvimbira kana kushora zvinhu zvisati zvaitika, zvinhu zvisati zvanyatsobatsira. Mari dzacho ndidzo dzamuri kuona dziri kushoshwa pascreen idzi ndo mari dziri kupindira kuzotanga kushanda paZimbabwe zvegore rine ra2024 manje aiwaka tiri kuti president Mnangagwa wanditi vadzoka vari muoffice mavo but ngekini yavo second term iyo tingati ndo inenge ya last term yavo yekuningirana akusazoziva zvedu nemarumors aifamba kunzi varoda kupinda muterm yechi3. Hatisi kuziva kuti muterm yechi3 vanenge vakunyatso photocopa US iri kana vanenge vakuita sei but zvamanje vachipedzisa nguva yavo ndo mari yavari kuningirana nayo iyi nagovernor wavo munyowani aripo but abo ndinoti arambogara zvaro rega timboona kuti zvinosvika kupa.